tireiko. Right. Dzandakabata mukoma KB pasora nhasi ndinadzo dzandakabata. Mukoma KB nyaya dzandakabata panapa ndine nyaya yemurume akachema achishevedzera kuti iye ane mukadzi wake anoshandira basa rehurumende. Hey, civil servants. Civil servants. Achidaro but vari kumutemo. Murume anoti ndakatekera mukadzi wangu motokari. Ndatekera mukadzi wangu motokari chienda kubasa. Achienda kubasa kudaro akaguma akudanana nevakuru vepabasa but kuri kumutemo. Boss wepabasa. Anotaura achiti mukadzi yechida naBoss uyu vakamboshanda vese kusvikira boss vazobviswa pabasa ipapo ndokudoiswa kune imwe kamba. Okay. Aiswa kukamba kudaro mukadzi anga akushandisa motokari iyi achidriver kuenda kuna kamba kuna boss ivavo kune imwe kamba. Nyaya iyi muri yeZimbabwe yasvika kwandiri ndokubva yandiremera ndokubva ndaitakura ndokuisa kumusoro kuti sezvo iri maBoss ayo ari maBoss anotaura semaBoss nokuti maBoss ndavati maBoss ini handikwanisi zvika ndi maBoss kana uchita ukwanisi unorevei iwe uchita basa ndikati ndikuda izwi rinobva kwamuri zvikanzi go ahead tsudzura handiti ine muridzi. Yes. Ndikati sandataura aiwa itai kuti muridzi wenyaya asvikewo kwamuri kukamba kwenyu ndokubva aenda kukamba yevakuru ndokubva aenda ikoko ndokubva anoisa nyaya yake aisa nyaya yake ikoko nokuti mamiriro ayo zvinotoda muridzi muri yeZimbabwe achitaura. Saka kutaura kune kwatoda muri yeZimbabwe mukaramba makabata munhu anoti akatorerwa mukadzi naBoss ari kuuya pamhepo ega mushure mekuti mukadzi wake akadhraivha mota kuenda kumba kwaBoss iye ndobva ashandisa remote kana kuti treka ndokunodzimira motokari pamba paBoss. Beyond deep down beyond deep down beyond deep down yeah meliwo varoya vanapiro mumba iwe. Baba isapendoza kuti vazhinji vanenge vachida nhamba dzenyu vanenge vachida kukubatai kuti vakupe kanhau pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri kunyanya weekend vatsvaga kanhamba dzemubatsiri wekwazvimba uya akabatsira kuti baba vaite sei vatadza kupinda pamba vachiona kanyoka. Nhamba dzenyu dzinoti kudini? Ichokwadi muri yeZimbabwe panyanya kanichitaura muri yeZimbabwe zvakawanda zvichauya nemuridzi achanga aripo panhepo achitaura nyaya dzake kuti chii chakaitika zvakamira sei uyezve mabasa acho akamira sei. Asi rega nditi vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa nhamba dzisinganyadzise inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Panhamba iyi muri yeZimbabwe ndati fonai panhamba iyi musabhipa. Regaika baba isabhiwa sezvo mandipa mukana wekuti tibate ka muridzi wenyaya iyi yamangoti turudwe regaika tivabate tinzwe kuti nyaya yacho iri kufamba sei. Ichokwadi ichocho. Ndinovara mamukasei makadiko. Aiwa kunoku tiri nani chose ameno kwamuri uko ndiri kungonzwa kana baba isabhiwa Bhozhongora kuti pane tsaona dzamakasangana nadzo. Tsaona dziripo dziri kutobaya moyo kutaura kwatiri kutoita izvozvo. Right, muri yeZimbabwe yakateerera mukada kuvazivisa kuti chii chakaitika. Chakaitika ndechekuti mudzimai wangu mupurisa anoshandira paWarren Park. Ndakasangana nemameseji aitaura kuti zoni sekuru mudzimai wenyu ari kuita zvemujolo nashefu anoremekedzeka zvikuru. Ndokubva ndabvunza ndakati zoni shefu anoremekedzeka zvikuru ava ndevapi but haana kuda kunditaurira kuti zoni ndevapi. Akataura kuti zoni mukadzi wenyu muchamubata ndoda kuti muzvibatsire megani. Ndokubva ndaona kuti ndibate munhu izvo zviri kutaura zvinogona kunge zviri zvechokwadi. Ndokubva ndaisa motikari treka. Ndaisa motikari yangu treka. Mukadzi ndobva abuda kumba makuseni achiti ari kuenda kubasa marumwe zuva. Right. Musi weFriday. Mukadzi abuda achiti ari kuenda kubasa. Ndobva ndaona motikari haina kutora direction yeWarren Park. Motikari yakabva yatora direction yeNorton.
ndakafonera bhururu wangu ndakati bhururu advice yawakandipa kuti ndiise motikari treka iyaya motikari yananga kunotoni chimhanya kuno nemotikari yako undiperekedze right tiende kunoona kuti motikari iri papi tiri muprocess yekumhanya kuenda kunotoni motikari yangu ndakabva ndaidzima netreka iri kunotoni ikoko motikari ndakaidzimbira pamba padispo mukadzi wangu ndiconstable kureva kuti mudzimai wangu aidanana nadispo kunotoni ndichisvika pakarina ndakabva ndaona mudzimai wangu atorerwa motikari yenotoni yestation ndokubva motikari yarohwa yakananga kuharare bva ndatenesa motikari ndobva ndatanga kudzingirira motikari yenotoni iyai mudzimai akasvika achidzikiswa pawarren park pamashops adzikiswa pawarren park pamashops ndobva ndamubata ruoko ndakati uri kubva kupi zvakanzi usandirowe ndiri muuniform mira ndiexplain mira ndipinde mumota ndobva apinda mumotikari ndobva atsanangura zvese takadzokera takaona zvishokwadi motikari yangu yanga iri pamba pemukuru anoremekedzeka ndokubva ndaisiya iripo ndakaidzima ndobva ndada kuenda kunotsvaga advice kuti ndoita sei but munhu haana kubuda pachena ende haana kubudikira murume wachona kusvika motikari yangu yazoita zvekurekwa manheru kuma11 kunzi iuye kuzodhambiwa kuharare mukapaki ndakasangana nayo pafamily 24 ndofunga vaifunga kuti ndarara asi motikari ndandakaimonita patreka kuti yangoita movement ndakuenda painenge iri ipapo saka vakaiisa mureka takasangana nereka ndakaimisa ndakati reka motikari uenda naye kupi zvakanzi motikari tanzi tiende kunoisiya kuwadzana extension kukapaki kunowakwa ndandasiya mudzimai wangu kwana tete racho ndo mafambiro akaita nyaya iyoyo right imimi pane here musati masenderwa message ndiani akakutumira message yokuti mudzimai wenyu pane zvaari kuita ari kuita gumbo mumba gumbo panze handisi kutoziva kuti akanditumira ndiani nanhasi nokuti nhamba yachona haiite asi munhu wachona ndiwe pabasa ipapo right imimi pane here zvamaifungidzira musati matumirwa message iyi zvandaifungidzira nga zviripo asi mudzimai wangu inini aitouya achitaura zvakaipa pamusoro pashefu ivavo achitaura kuti vanoda padzikereki ndobva mushefu iye akatobviswa paaishandira achienda kwaari ikoko nenyaya dzekuputsa misha yevanhu achidanana nevana vadiki vanhu okay imimi mazvibatira mega kubudikidza kane kuzoona mudzimai achisiwa nemota yekustation kuti yepakamba kwaanga aenda uko kwakanodzimira motikari yake akati musandirove toda kukutendai nokusatora kamutemo kuisa maoko enyu chii chakazoitika from there inini mudzimai handina kurova ndakazvidzora ndakaona kuti kurova haisiriyo solution inogona kupedzisira ndaamusungwa ndizvozvo ndakanganisirwa ndobva ndaona kuti rega ndizvishingise kunyange zviri zvinhu zvinorwadza zvandasangana nazvo asi kanga siri kekutanga ndabata zvinhu izvi this is the third time mudzimai wangu achiita zvaari kuita zvine mashefu asi munongoziva kuti mumhuri vanhu vanodzoreredza vachitaura kuti hona vana wawinavo ndine vana 4 nemukadzi uyu saka izvozvo handichatozvive kuti vana ava vese ndevangu here ndakuda kutombotsvaga tinashe mukadzi saka izvozvi vari kupi mudzimai wenyu mudzimai ari kumba kwatete vake kuwadzana extension saka ini ndakamutaura kuti no chiuyai mugare zvenyu nevana ini ndaakubuda ndaakuenda kunoloja because ndakapedza kuvaka chigarai nevana asi titori nemuchato nemukadzi uyu ivo madhamu vakabvuma here kuti chokwadi pane zvavaita pakati pavo ivo nemukuru wavo wekubasa zvese haana chaakaramba akatonyora affidavit rekubvuma kutadza kwese kwaakaita asi ainyepa zita achida kukavhira mukuru waaifambidzana naye ndokubva anyepa rengi kuti munhu wandandii naye ndialva india tazoenda kunotoni tichitizondoda kuona munhu anonzi nyingi zvakanzi pano hapashandire munhu akadai nhamba dzenyu dzakaita sei taakubatsirwawo nevamwe superintendent vanga varipo ndokubva vataura kuti nhamba dzamuri kutaura kuti ndedzaalva india hadzisi dzaalva india munhu uyu ndi mukuru wepanapa tinoziva kuti mudzimai wenyu ane vamwe vakuru handiti kamakwanisa here kusvika kumahofisi acho kuti munoripota munopa kachichemo chenyu dambudziko ramakasangana naro kumaofisi kwese takaenda
asi vakatitaurira kuti zoni rambai makatarisa muchaona kuti nyaya yenyu ichafamba sei. Chatry by all means kuti tikubatsirei. Hama dzemudzimai wenyu dziri kuti kudini? Hama dzemudzimai dziri kutaura kuti zoni decision yamakaita haiite, garisanai nemukadzi. Saka tinogarisana sei mukadzi achiramba achiita chipfambi? Muri kuti akasike kutanga ndekechitatu aka achita izvozvo. Chitatu akatozviita kubva kumashure zvandakabata inini zvimwe zvandakunzwa. Even dzimwe hama dzacho dziri kundifonera dziri kunditaurira kuti no, motikari iyo yepaNorton yestation inini mukadzi ndakamudirira fuel full tank musi wa22 December. Ndakatenda kumusha ndakatenga grocery, asi motikari yakasiyiwa muWarren Park mukamba. Vakaenda nemotikari yeNorton nemukuru wepolisi ye. Kureva kuti hama dzemukadzi pamwe chete nana mbuya vari kutoziva kuti mwana wavo ari kufambidzana nemukuru ye. Right, sezvo nyaya iri kuvakuru kwaishanda kuti kunoshanda mudzimai wenyu, regai kati vape mukana kuti vaite ma-investigations, vaite zvavanoita, asi chatinotaka kutenda ndechekuti makakwanisa kuzvibata kusvika pari zvino, kusvikira nyaya pairi nhasi uno. Tinotenda kamukoma wenyu maita basa, mukoma wangu maita basa, nemashoko amatipa paNational FM Radio. Shoko ramungadaka kungosira muri yeZimbabwe ndeyekuti kudini? Shoko randingade kusira muri yeZimbabwe nderekuti kazhinji wakaona wanzwa chinhu chinenge chichinzi chiri kuitika, usapikisane nechinhu ichocho. Zvekare hasha hadzisolve chinhu, asi kuzvipa nguva yekufunga kunoita kuti ubatsirike pane zvaunenge wanzwa. Sei mudzimba matiri kugara. Aiwa, ndinotenda mukoma, tinenge tichikubatai tichinzwa kuti nyaya yasvika papi pari zvino. Asi imimi musati maenda, sezvo veukama vari kuti garai pasi, gadzirisanai pane vana apa, muri kufunga kuita sei? Hatina magariro atinogona kuita pasi, nokuti shiri ine muririro wayo zvaratidza kuti haife yauregedza. Nokuti mudzimai wangu inini ane 35 years, asi munhu ari kudanana naye anogona kunge ari kuma over 60. Saka zvoreva izvo kuti ari kudanana nababa vake. Saka hapana paachanditeerera inini semurume waye, nokuti munhu akatozvigamuchira kuti anofanira kurarama achiita tsika yekuita gumbomba gumbopani. Mava nemakore mangani muchigara mese? 15 years. 15 years. Mune vana 4. Vana 4. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa. Regai katimbopa mukana kuvateereri veNational FM Radio kuti vatibatsire panyaya iyi. Rambai makateerera, rambai makabata chimuti, tinzwe kuti vateereri vanoti kudini. Maita basa mukoma wangu baba Isabel, ndiwo kanyaya yacho. Ya, ichokwadi mukoma KB, munoziva nyaya dzimwe dzinoda varidzi. Yes. Vachizvitaura nokuti even ini pandaipiwa ndati handikwanisi kuitaura ende mumaoffices kana kuri kumberi, vaenda kumaoffices kumberi ndobva ndabvunza kuti ndine kodzero here, ndikanzi muridzi anofanira kuti ataure ega. That's why achitaura ega nyaya yake, nokuti anoti auya nenyaya dzimwe dzenguva taramba ndaenda kumaoffices, maoffices vati nyaya ngaitaurwe kusvika kuvakuru vacho vari kumusoro. Saka iye azvitaurira ega nyaya yake zvairi, ende kumaoffices kwacho akaenda ega. Right. Tinotenda. Regai timbonzwa kuti vedare vanoti kudiniko, hanzi kudiniko. Okay, nditenderewo murume uyo nekuziva mutemo pamwe nekuzvidzora. Dai muri yeZimbabwe tikagona kuisa baba avo hanzi tikagona kuita sababa avo, kusatora mutemo kuisa maoko edu. Ndinonzi Dhani Bomba Baba Ropa, ndiri muno muHarare kuBelvedere. Wow, tinodzosera maoko kuna baba watanga tichitaura navo ava. Ichokwadi. Right, vakazvidzora. Chokwadi nokuti hazvisi nyore. Mupurisa akuzvinyanya ufunge vakadzi vedu hanzi kudi mapurisa akuzvinyanya ufunge vakadzi vedu vari kutora ka mari dzedu wakutora ka mumaroads umunai. Okay, hanzi kudini mapurisa ari kuzvinyanya ufunge vakadzi vedu vari kutora ka mari dzedu dzavari kutora marodhi alright, yazosangana zvayo message yacho. Asi regai katimbonzwa kuti vanoti kudini. Kanyemba naBhozho, vakadzi vanoita zvinodzimba moyo, ndinonzi Gilbert Chimpaka, ndiri kubhangeti. Right, 0713 938 538 0713 938 538. KB, rega kupedza nguva
jeso icho chetreka 4 ndinonzi talent muzambezi pagrendio masasa tsudzura iwe famba kanyemba naBhozho. Tinotenda muri yeZimbabwe, rega tinzwe hanzi kanyemba ndiri ini paifiwa mapurisa vajaira hanzi vajairira pakambofiwa vanodzikama. Ndinonzi dollar boy manyeta Peter kuBrazil muresa maZimbabwe ose. Aiwa hatidaro mukoma dollar boy mosha inosara yava yako ichokwadi icho. Rega kutora mutemo, rega kutonga wega, ndo zvatagara tichitaura. Kana watsamwa ibva ipapo tsvaga vanogona kukubatsira sezvakaita murume uyu akagona, nokuti izvozvi kutaura kunoko dai ari musungwa, dai ari maoko emapurisa, handiti nyaya ichisara iri kwake. Bhozho mudzimai anzi mudzimai vechipurisa idambudziko chairo okay batari mushundu pa Roskembi. Hatingati isusu munhu 1 akatadza oshatisa vamwe vese. Aiwa akazvimirira ende muri kunzwa kuti adzokorora 3 times, which means ndiye ega ari kuita izvozvo. Kana kanyemba bhonzo akanganisa pano pa National FM ichokwadi musati National FM. Yes, iti kanyemba kwete kuti varume kana kuti National FM. Iti kanyemba akaita zvakati nokuti ndakazvita ndakazvimirira ndega. Kwete National FM kwete kumirira varume nokuti handimirire varume, handitika. Saka vamwe madzimai echipurisa aiwa vachenesei nokuti vamwe vacho vari mu right direction, handiti. Rega ndingotora ka 3 messages ari panapa. Right, pekutanga ipapo pakamubata mukadzi wake aifanira kakutosiyana naye. Ndinonzi tapiwa tsoro ndiri pakaroi. Ane mashoko ataura zvikanzi mukugara mukama muni kugara pasi muchidzoredzana vachiti onai vana. Saka iko zvinari kuti andaremerwa ndinosvika rini ndichiti chi onai vana. Ishokwadi ichocho. Right, kanyemba naBhozho murume uyu anofanira kungoisa central locking system akanyarara, nokuti murume wemunhu haafana kudanana nemukadzi wemunhu, mukadzi wemunhu haafana kudanana nemurume wemunhu. Ndinonzi maingazima 1 pack D Magistrate. Vaingazima vanongouya ka 1 saka dai pakaiswa central locking system dai zvakabuda zvega nkuru dayo akabatwa ari tuzu kuti anenge pai. Murume uyu ndinomutenda pakuzvidzora, asi ngasiyane naye. Kanyemba ndipe nhamba yake ndigare naye zvangu. Imi hanzi mukutanisa makudo ndio mukunhonga mukadzero autoda Kanyemba wamuka sei irwa hivi chisikwa icho chawabvunza chinoklina nzeve nerurimi. Ndinonzi mai Tabisile ndiri kuBellevue koBulawayo. Tinotenda baba Isabel ndimuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza ndichitsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Wamuka seiko panapa yandinayo. Nyaya yandinayo panapa inyaya yamakashevedza minista vakauya pano vezvechikoro. Yes, weekend chete iyoyi yadarika iyi ine vabereki vakwanisa kuenda muzvikoro vanokwana kuita 6 vachipikisana nokuti zvinoitwa muchikoro. Asi vane mashoko avari kutaura ekuti kudini avari kuti iwo minista pachavo ndofunga ndiye munhu wega anogona kutibatsira. Vamwe vese ava vari kuwirirana. Vari kutaura vabereki vachiti tibvunzei mubvunze kuti izvo makaisa nzvimbo dziri kuripotwa kuti pachikoro pari kuitwa zvakati munzwe kuti vangani vakabatsirwa nenzvimbo idzodzo. Kwadzimbobvunzai kuti pakati makati chikoro chakati endai pakati munoripota, chikoro chakati ripotai pakati, chikoro chakati ripotai pakati, kuti hedhi vari kuita sei, maticha vari kuita sei. Munzwe kuti muchabuda nenzvimbo ngani dzakabatsirwa, muchaona kuti hakuna zviri kuitika. Kwanzi munhu anogona kutibatsira ka ivo minista pachavo dai vatibatsira izvezvi muHarare mutori nevabereki vakakandwa mukati nezuro mushure mekunge vaunganidzana vachiti tiri kuda meeting nahead. Vasati vaita meeting polisi ichibvasvika vamwe vakarohwa vamwe vari mukati vakatovharirwa vasati vaita chavakataura. Saka kwanzi izvo tichagara sei kutaura nevadzidzisi takutotya. Baba Isabel ndinotenda vabereki kuramba vachidzoka nenyaya idzi, handitika ngatidai so kana minista vakaisa masenta anditi macommand center ekuti vese vabereki vane zvichemo vanofanira kuenda ikoko. Kana vasiri kubatsira macommand center zviri kureva kuti kudini vanhu vari kupikisa ka vanhu vari kupikisa. Alright, ndiri kuda kuti vabereki kana mune nhuna
dzamunadzo izvozvi dziri kuitika muzvikoro. Ndinoda kukupaika personal number yangu inini. Tumirai ingava text message kana WhatsApp message. Zvese zviri kuitika anditika zita rechikoro. Dambudziko riri kuitika pachikoro. Kana takakupai nhamba dzecommand center, makabata munhu iye command center akatadza kukubatsirai, ndinyorerei text message, ndinyorere WhatsApp message. Ndobva ndatumira kuna minister. Musi wechitatu minister tichavabata live. Tichavabvunza kuti nyaya yekwakati makaita sei minister, mabatsira here vabereki vacho. Handiti ichokwadi zvinoita nebabesa beo ichokwadi mukoma kebe bosi minister vanenge vachiti ndakatuma vanhu ndine vanhu vangu asi vari kuchema vachiti iwo minister pachawo zvavari kutaura zvezve ndiye munhu anogona kuti batsira nokuti kwashe kwatiri kuenda hakuna kwatakabatsirwa ipo pana patiripo mukoma kebe ikuti kuti vakaenda kwavakaenda vakabatsirwa ndevapi munoda kana usudza maoko ichokwadi hakuna ya ndinozvaka kuti pane vamwe vanenge vachikekeresa ende kwanzi vamwe ritoshedzera kuti makati kudi muri kuendesa nyaya dzenyu musati maona moto. Okay. Vari kuudzwa izvozvo. Okay. Asi uchikuti vari kutopikisana na minister. Ndizvozvo. Vari kuti minister mashoko avo haana basa. Havasi kupikisana na minister. Vari kupikisana nomutungamiri wenyika. President Dr. Idi Mnangagwa. Nokuti president ndiwo vakagadza minister basa. Izvi. Havana kupinda vega minister kava. Saka ndiri kukumbira vese vabereki vari kusangana nematambudziko muzvikoro zvakasiyana-siyana. Nhamba dzangu tora idzi 0773 238 096. Tumirai text message kana WhatsApp message panhamba idzodzo motaura information detailed right message. Inini ndichaita sei ndichatumira kuna minister wePrimary and Secondary Education honorable minister Torirai Moyo. Musi wechitatu ndovabata ndovadzoti minister ndakakutumirai nhuna dziri kubva kuvabereki matevera here and chii chamava nacho kubudikidza nenyaya idzodzo. Right. 0773 238 096. Musandifonere ndiri kuti tumirai text message ne WhatsApp message muchinyora madetails ese ezvamasangana nazvo kuzvikoro ikoko. Baba ura nyaya yekwazvimba yakuti kune family kana kuti mhuri yanga iri mukati mekunetseka mukati mekuti izvo jamba rushava-shava nezviri kuitika kuti vanhu vanga vachingofa zvisinganzwisisiki, vanhu vachirwara, vanasikana vasingaroorwi vachidzoka kuvarume, vamwe vachipiwa vana vari pamba, vamwe ndingangoti zvaitika mufamily hakuna aita chinooneka nechinobatika. Uyezve vanhu vakazoungana vaungana kudaro vakatanga kutaura kuti wei toita sei tichasvika rini uyezve tiri kuenda kupi, tiri kutoparara ndati tiri kutopera. Kusvika vanzizo ngatishande mubatsiri. Vatsvaga mubatsiri achibva asvika. Mubatsiri paakasvika izwi rakabuda, mashoko akabuda aibva kune vamwe baba vari mufamily vanhu vanhu vakuru vachishevedzera kuti kozvamashevedza uyu zvaanenge mwana mudiki anozivei anoitei dai mashevedzera munhu anooneka anozvigona here. Zviri kuitika pana patiri kupedzerwa nguva kusvikira titova tutaura kuti kanzi aiwa hapana chinobatsirwa pano kusvikira mubatsiri ataura akati izvo ini ndauya pano matambisa nguva yangu ndatambisa fiwe kana matandisuchenza izi bheta mudipe mari yangu ndiite sei ndidzokere hangu nokuti ndatouya ndafanana nemunhu asevenza nokuti imimi ndimusiri kuda chii musiri kuti tiite sei tishande kanzi ndokunetsana paipe kusvikira wazonzi mubatsiri no pane kunetsana regai ndiende ndidzokere hangu. Ndokubva takakubada kufamba achibuda kunze kweyadhi kuno vanhu kwanga kwakamira motokari ari mukati mekufamba asvika pagedhi achibva adzoka akati pane chadakangano ndokutora badza ndokubva angochera gomba raakachera kungochera kuti rega ndichere gomba iri irori gomba iri ndo rinosara richindirangarirawo nekufamba kwangu. Ndobva akudzokera akuda kunobuda gedhi zvakare zvanzi ndachera ndikasiya gomba riripo pano pane vana pane vana vadiki vanogona kumhanya mumwe akatsika mugomba anogona kukuvara ndine ndichawana mhosva chikonzero ndinechera chii ndachera gomba. Ndobva adzokera ndobva angofutsira gomba riyari afutsira gomba kudaro ndobva aruwa pasi. Baba pati nemhuri yeZimbabwe zvakaitika pamba apa baba vepamba apa havasi kukwanisa kurara pamba havasi kukwanisa kugara pamba vari kuti vakapinda mumba mavo vakarara usiku ihwohwo vaichema nekuridza mhere mumba muno mune nyoka ndokutiza vachienda panze. Vaenda panze mukadzi nevana vakati izvo kana pamwe zviri pano endaiwo panext door pane hukama vakaenda panext door vanomhanya zvakare vachibuda kusvikira vaenda pasi pemumwe muti uri mukati menzvimbo ishi. Kana vari panze havana problem vakakupinda mumba chete mungave mehama mungave maoni mumwe vari kunetseka chikonzero vanenge vachiona nyoka yakutovaruma. Baba ava musi wandakataura wewe rakachitora zuva rechi16 kana risingakanganise vatopinda mu1920 iko zvino zvavari panze
mhuri yavo kusanganisira mukadzi vari kuenda nechikafu pasi pemuti. Ndinde urombo mhuri yeZimbabwe, mvura iri kunaya, baba vanopiwa hembe dzokupfeka, asi inzwai zvimwe zviri kuitika. Baba vari kukwanisa kuenda kumunda, vari kunorima, vanokwanisa kuita zvese zvokuita. Chavasiri kukwanisa kuita kupinda pamba pachivanze, parivanzi havakwanisi, nekurara mumba ndoko vasikwanisa, asi pamuti apa vanenge vachiita zvinhu zvavo. Saka zvakazoitika musi weThursday, ndichipedza kutaura nyaya, veukama vakutoreva kuti izvo chaakutinetseko zvino ndechekuti pane tsoko yakauya pamba yakataka kumboonekwa muvhileji kune vamwe ukama, ikangonzi tsoko inoonekwa kwayakaita. Takazoiona iko zvinozvi iri pamusoro pemba ichifurunura uswa, ende mafurunuro ari kuita uswayo iri kutanga kumashure nekumberi, ikatora kumberi yotora kumashure, ikatora kumberi nekumashure kwatovhurika, asi uswa ikautora iri kuenda nawo pasi pemuti pari kugara baba ava, ndo pairi kuisa. Hey, ende tsoko iyi haisi kuvhunduka vanhu kana kuita sei. Iko zvinozvi pamusha zvakare pari kunzi patanga kungoonekwa nyoka dzinenge dzichingotenderera dzichimhanya, asi ivo vakabvunzwa vanoti handina chokuita chikonzero, inini handisi kukwanisa kusvika pamba ipapo. Kwemi muri kuona kusvika pamba, vari kuti ndiri kuona kusvika pamba, chikonzero ndiri kuona chi, ndiri kuona nyoka. Ndakapedzisira vachitaura nyaya yekuti izvo vagara pasi kuti vashevedze zvakare munhu uyu, asi zvange zvaakutaurwa ndezvokuti mubatsiri ari kushevedzera kuti izvo ndiri kuda kutaura nemunhu anova ndiye akandikonesa kushanda pamba apa ndichibvapo, ane mashoko akataura akafanana nemunhu andituka. Zvikanzi anotaura nemisei asi kwanisa kupinda mumba, zvikanzizvo kwandiri kunokwa hakuna chinhu chaari kuona, zvese zvaari kuona zviri mumba. Saka kuno kwandiri anogona kuita uyai naye kuno. Saka mubatsiri ari kushedzera kuti baba avo ngavaende kumubatsiri unotaurira kwanzi vasauye vega, ngavauye nehama dzavo. Ende pamba ipapo ndati ndiri kuda kupashanda, nokuti ndiri kuda kununura vanhu vepaivo. Ende paakabva akati wangu handina kubhadharwa, asi ndiri kuti imimi maita chido makatitsvaga kuti tiuye panapa, asi takundikana nokuda kwababa ava, ndichasiya ndaita zvokuti murarame. Uchimidzi vari kuti nokuda kwezviri kuitika izvi, nyaya dzakachiitika mufamily dzinenge dzakamira chikonzero zvaishanda kuvanhu ava zviri kushanda kuna baba ava. So tamirira kunzwa kuti vatikwanisa here kuenda veukama vese kuenda kumubatsiri, ndo pairikwa zvinozvo. Ya mazvinzwa kamuri yeZimbabwe. Weekend yese pane vanenge vachindifonera, vanenge vachiziva kanhamba vachitsvaga kuti baba Isabel vari kupi, tiri kuedza kakuvabata, tiri kutsvaga zvakati, havasi kubatika baba Isabel, vange vachitsvaga nhamba dzemubatsiri kwazvimba. Ichokwadi nhamba yacho inoti 0714 204 235 0714 204 235 0714 204 235. Ndinovimba kuti ndizo nhamba dzacho. Kanyemba naBoss, baba avo vanozonyanya mwoyo wekuregerera wacho, vakamuregerera hanze, vakamuregerera kave kechitatu, ngavasiyane nemukadzi uyo, vakamuregerera kubva kare. Ndimutsiroka mama vangu maitarisai mupukuta kupfungwe pakafura, ndinonzi mai Brandon katiyo pa New Parliament. Baba Isabel 0713938538 tsudzurai chimwe. Ichokwadi mudi yeZimbabwe ndirimo ndiri kureva mukati mekupfapfadza, mukati mekutsudzura dziri kuitika matima naBoss enyika ino. Nyaya ndoda kutaura pana pamudi yeZimbabwe, paka gwanda chekugwanda chiri kuti kudini. Yekugwanda muri yeZimbabwe yakamiri yakadai. Pane vanhu vakapinda musango, vanga vari mukati mekutsvaga zvichirwa zvepasi zvakafanana negoridhe. Vakomana vanokwana kuita 4 vari mukati menzvimbo yeGwanda, vari mukati mekucheka goridhe, vachira goridhe. Zvavo zvakanga vachiita zvanga vasingabude, zvavo zvakanga vasingaite hapana changa chichibuda. Vari mukati mekutombonetsana vachimbochinjana. Yeye vakomana tiri kuda vanhu pano patiri kushanda pano vanoti ivo vakamboita mukuwo kuti tiri kupedza wiki tiri pano, hapana ari kubuda. Kana tichida kunotenga chikafu tiri kunotenga tese todzoka pano, kana tichirara panapa tiri kurara pamwe chete, hakuna kana ari kuenda kubhawa. Tiri kufungidzira kuti pakati pedu pane vari kutisvibisa, vanoenda kana kunosangana nevakadzi vakawanda, pavari kuzopinda mugomba muri kutisvibisa zvimwe zvacho nzvimbo dzinoyera. Saka toda kumboti timbozira kana kuti kutsanya. Kwandiri kutaura muri kunzwisa kunosvibisa kwakafanana nokuti unongosangana nevakadzi unogona kusvibisa nzvimbo, asi hapana chaibuda kusvikira vazoita nyaya yekuti vari kuda kutsvaga mubatsiri. Mubatsiri achibva ati iye inini pachangu ndinokwanisa kukubatsirai, asi ndine zvandinoda. Vakomana vakati izvo inzwai, kuti titsvage
kuti mubatsiri kuti tatambura pano atina chatiri kubudisa tiri ngonzwa kuti kwarira mururu but patiri sisu hapana pachiri kubuda zvikanzi chitsvagai shoma yakafanana neyakati kuti ndingokwanisa kuudza vekwangu kuti ndine kwandiri kunoshanda ndobva vatsvaga mari yakatsvaga yanga iri 380 US pa 380 US yakabva kumba kwete pabasa nekuti yange isingabudi yakabva kumba kwemumwe 1 ari pakati pevanhu 4 akanotumira kumusha kuti veduwei tivigire mari kunoko kana pane zvazoitika ndobuda munhu aita singa ari kuriska kuti hapana zve ndobva abvisa mari ndokubva vashandirwa mukoma KB avanoita 2 days ndobva vabata chinhu vabata chiri kudaro mari ichibva yabuda mari yabuda mukoma KB pakabuda mari vanhu vandiri kutaura izvezvi mumwe nemumwe ane mota yari kumhanyana mota svinu ende vanokuronga zvekuita mabhizinesi avo right vasati vaita izvozvo zvikanzi veduwei chokutanga chatiri kuda panapa tine mari yatakachachwa ndo mari yachatanga kubvisa asi musati mabvisa iyoyo munobvisawo nemari yangu inini ndini ndakazobvisa mari yokuti munhu auye kuzotanga basa pano mari yangu nemari yake yebasa vakomana vaitane vatanga kundisa munoziva zvimwe zvinhu mukoma KB mari yakunaka havachadi kuti vadzisire mari yemuridzi hazviite izvozvo vakomana kusvika pakunetsana toita sei panapa vatonetsana mari yemunhu haichabudi kusvikira uye afona akati inini paya pamakati mune mari yamuri kuda tanga tisina mari chikonzero hapana chaibuda ichokwadi tiri kutenda kunoko zvinhu zvakabuda asi mukugara kwedu tatizinge tiri kunetsana mubatsiri ndokudhiraivha ndobva aenda ikoko achibva asvika akati ndoda kuti ndikuonesei makauya kwandiri muchichema ndakaita sei saka chiri kunetsa iko zvinosiye tanga imapa munhu mari yake vanhu vari kaungana varipo ipapo 1 kwakutosumuka ipapo kwakutora bhemba kwakutema munhu wake iye akaita zvinhu izvozvo akatotiza zvokutoti kana pagomba pacho haasi kudzoka so uyo yakatema uyoyo ikatozobva mari kubva kumubatsiri achiti no rega titapise munhu uyu nokuti vanhu vari kusvika panguva yekusanzwisana vachibva vamuti tiri kukumbira kuti iwewe wacho wakakuvara ndiwo wakabvisa mari yeye tiri kukumbira kuti iwewe utore off uchigara hako kupi kumba uchirapwa asi mari ichazobuda kana wadzoka ko goridhe ravakaona riri kupi goridhe ravakaona vanhu vakatoshiyana rakatoshiyana ende vai vakatoramba kuti hakuna kuri kuenda mari so munhu angatsvaga mari pakutanga sezvona wanga usina mari akatokoreta mari kubva kumusha haana kudzorerwa mari yake achida kuti adhimande mari yake achibvatorwa nebhemba so mubatsiri akatosvika pakuenda ipapo akati honati mari yamunayo but hazviiti kuti ime munodya imwe mari musingatsvage imwe mari so iko zvino zvandiri kutaura mukoma KB ndezvekuti apa vakomana vari kushanda asi iko zvino mari cheo hapana chiri kubuda so mubatsiri akabva aenda panext ndobva paita kuti mheremhere poti kunzi mari yabuda iripo ipapo saka ivo vakuchidzira pazuti takuchidzokera mari yei avachisina nekuti vachibhadhara so toda mari bhadhara amuchadzokera saka uyu achibhatora chinzi kana uchinge wadzoka saka nzvimbo yako yaunoenda wega ndokwachabatsirwa uri ikoko so mashoko anga aripo apa ndeyekuti hongu mungabatsirwa asi kana muchibatsirwa imomo chinokukondisai kuwirirana nokuziva kwamakabva kuti ndikupi chii arega timbonzwa kubva kwodiwa vateereri 0713938538 0713938538 kanyemba naBhozho ndakakubatai zvakanakisisa ndinonzi Dennis Jerera padaundera baba Shailini Jerera zviri kufamba here regai tinzwa nhasi tarisane zviri kuita WhatsApp platform iri kuita kuwiwi zvambari wangu mamessages kuwanda kumweko kwaidaita right kana muchinyora mamessages nyorai mamessages ka asanyanya kwacho unoti kudii kumabasa ikoko andizivi regai vakuru vacho vari kuzviziva handiti saka vari kufambira nyaya idzi avo vakomana gweja hanzwisisi Bruce Love babake vari vaisabyo very simple wakwereta mari wawana mari dzosera munhu akaita sei akakukweretesa handi ndio zvakapoti muite mari yacho papapati yes kune vanhu vanoita zvekukanda mukando kubva kwanzi zuva rekuti mukando vanhu vari kushiyana mari riri kune musi wechipiri but ndine chikwererichi pandichanobhadhara mari
ndichapiwa 3000 Right. but ndine chikwerere che 700 ikoko pandinoisa 700 ndiri kupiwa 3000 saka vakanyemba ndipiwo 700 ndikwanise kunotora chi mari yangu mobva mapa munhu 700 unotora 3000 yake odzoka achari kukupai futi chi 700 ye but ndo yaita kuti apiwe maruku ndizvozvo apa akabata apana 3000 3000 ndine mashoko ari kubva kuvasawira vedu veAaron Boarding Secondary School. kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza zviri kuitika matima nawose nyika ino wamukaseko wamuka chimuti kune vanhu vanochiteerera kune vanhu vanoteerera chimuti kune murandakadzi gogo mukwananzi gogo mukwananzi Lieutenant Colonel gogo mukwananzi aiwa chinenge chakabatwa Right. chinenge chakabatwa chimuti icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndipinda nyaya bwana nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya yandiri kutaura iri mukati mechitungwiza muchitungwiza mune nyaya irimo yekuti kune vanhu vari kuchema mukati menzvimbo yechitungwiza vachiti tine tsaona kana kuti tiri kuvhunduka vekanzuro vane pavakapinda vachibva kunochera makomba amene chavaida kunogadzira muna December ndobva machero makomba aya machomba aya machero akaitwa haana kuzoiswa chimwe chinhu chakavhara kana kuchengetedza kuti patiri kumbomirira kuti tichazoshanda chatacherera tichazoita vakachema so vanhu varimo vari kuti vana vedu tiri kutya kuti vanogona kuwira imomo havakwanisi here kuuya kuzoti kana vasati vakusevenza makomba aya vongoisa saini yekuratidza kuti kana munhu achisvika kunyange iri motokari inoona kuti pane gomba apa Yes. kuti vanhu vasawiramo saka vari kuchema kuti vana tiringoti sokunaya kuri kuita mvura inogona kungonaya mvura yozara imomo unofamba nemotokari uchiti maybe mvura ikangozara unogona kuwira kana iwe munhu uchifamba nemakombo unogona kungowira imomo vadivi vauya kuzotiita chimwe chinhu chinongovharawo kuratidza kuti hatisati takusevenza but kana uri kure woona kuti pane chii pane gomba mungaziva here baba Isabel kuti nhuna idzi kana kuti dambudziko iri rakaitika kupi? rakaitika muchitungwiza muSt Mary's chitungwiza St Mary's St Mary's ndomo nemakomba iwawo right. Dai mawana kanzvimbo yacho so that patinobata mutauriri wekanzuro yechitungwiza tomuudza kuti kuSt Mary's pakati pamakachera paya Right. vanhu vakutya kuti makomba aya anogona kutikuwadza please St Mary's kana makateerera kana muchiziva kanzvimbo iyi yakacherwa yakasiwa makomba akadaro akavhurika right tibatei so that patinobata mutauriri wekanzuro yechitungwiza tobva tangomupa kanzvimbo yacho obva audza vakomana voenda kunoita basa kp ndimutsiroka gogo vaKingsley amai King 3 meters kudzika pasi mati kudini 3 meters kudzika pasi makomba inini ndinonyura aiwa kudzika inini ndinonyura kunyura murimo mugomba ririmo eti mompengesa nonyura the hunter filimu yakazva nonyura kutovashedza kuti baba badu chitungwiza chiko nayi kanzuro sei muri kudaro endai munovhara makomba amakavhura amakachera muna December handiti muna December kuSt Mary's hatidika muri kuda shwashwa kuti zvese mungoti hurumende kusvika izvozvo hurumende yapindira baba Isabel nezuro ndakatenderera mune dzimwe nzvimbo marara ari kubviswa aiwa marara ari kubviswa ende zvimwe zvinhu zvandaona zvemarara handitika nezuro ndakati tendererei ndichingopa comment yekuti marara ari kubviswa kune mumwe munhu akataura akati kwedu moteka nguva yakawani vatungamiriri zvakare vane nzvimbo dzavari muri kuziva kuti marara ari kubviswa ratidzaiwo vanhu nenzvimbo dzenyu kuti kwedu kuno kuapa kwedu kuno kuapa nokuti vari kubvisa varipo asi kana vasina kuratidzwa vanoziva sei ndizvozvo semusemu nemapurisa vanoziva sei kuti kune munhu ari kuabhisa mwana mumba umu kana musina kuripota vatungamiri venharaunda pane chirongwa chiri kuitwa nehurumende chekuchenesa guta tarisemo nedenda rekorera ranetsa taurai svitsai mashoko ekuti kunoku tine dambudziko rakadaro marori oya kuzobvisa nditi ndinobva ndakatsudzura naWillowville painotangira kubva papolisi budiriro 2 aiwa unotofungira kuti tapinda kamuna first musadaro ewa ari kurova munenge aiwa makachena kuti mbure nyaya dzema-small scale miners dzemakorokoza dzemagweja tisadzitaure dzimwe nguva vanenge vachirasika ichokwadi ichocho unotozodzokera mugwara ukanzwa nyaya ichitaurwa ichokwadi mukoma kebe unenge usingazive kuti uri kutorasika vanhu vanoda kudzosera mugwara yes nokuti zvimwe zvinhu zvinoitika ikokoka
hakuna mutemo unoti uyu ndinenge saka ngaite zvakati. Aiwa, nyika ine mutemo. Munhu harohwi, munhu hatukwi. Ndokusaka kune mataredzi muzvikada kukanganisira uno kuno kwanoenda. Haungoite plus hunhu netsika zvinoratidza kwawakabva. Baba Isabel, munoziva kuti unoita chiremerera, unoita hunhu kana uri munhu anotaura anogara zvakanaka nevamwe. Ichokwadi. Wakumbira chikwereti, wabatsirwa, mangwana dzosera, nokuti uchadaka futi kubatsirwa. Kwete ukabvunza chikwereti wakurova futi munhu akakukweretesa futi wamana kupfapfaidza. KB ndinyore iwo pamazita emaclub members ndinonzi Gogo Eunice Musarurwa ndiri paNorton. Gogo Eunice Musarurwa paNorton. Isu atinyore mazita emaclub members. Mukada kuita club member munoteerera chirongwa nhasi manheru pamaclub members moona nhamba ipapo mofona movaka club member. Isusu tinongomhoresa vanhu vanenge vaita sei vangotumira mamessages pano paWhatsApp platform. Ichokwadi inini Gogo Eunice Musarurwa ndakanyora. Right. Mamuka seiko kana kuti mamuka sei makadi zvenyu kutsodzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Mukoma KB ndine nyaya nechichemo zvakare chiri kubva munzvimbo yevagari vemuzhombe. Muzhombe kutaura kuri kuti mukoma KB zvakare mune munhu zvakare anove mudzidzisi akaonekwa akapondwa akabviswa zvakare dzimwe nhengo kusanganisira ganda rekufesi. Ganda rekufesi, maziso, mino pamwe chete nenzeve. Shoko riri kubva muzhombe rinoti kunhamba yakawanda. Ndakasvika paEmbrace, ndikasvika paZhombe, ndikasvika paVenice. Mashoko evanhu vari kuti ivo tine shoko ramakambotaura richitaurwa nababa Pati. Shoko iro takarida dai rataurwa kuno. Ndichita mudhumeni mubhaibheri noti kana kwanza takurwa mudhumeni kuri wati tiri kudzokorora zvamboverengwa kuti vanhu vana kunzwisisa. Shoko iri baba Pati munonzi makaritaura muchitaura nyaya yepamasteps. Right? Muchiti ichokwadi here kuti vemutemo nzvimbo yepamasteps makundikana vanhu vangokuvara zvavo. Shoko iri kwaida rasvika kuZhombe. Hatizivi kuti kuZhombe kune vanhu kana kuti kune shopu here iri kunzi inotengeswa mapasi evanhu nokuti zvanyanya kupondwa kwevanhu kutora kwemapasi evanhu kwemutemo uri kuti kudii. Ndezvipi zvingaitika kuti vanhu vatye kuti kuuraya munhu kutora mapasi evanhu hazvina kunaka nokuti kwakuita sekunonzi zvinhu zvakajairika kuita senge kutenga maswitsi mushopu kuri kufa kwevanhu zviri muZhombe. Baba Isabel, tinoziva kuti pane basa revanochengetedza nzvimbo uye nokona kuti munyika mune runyararo. Andika vanhu vagarisane mune zvakanaka. Kana pangoita nzvimbo iyo vanhu vanenge vachityaka kugara hazvisina kakururama. Saka zvandinongovimbisa mhuri yeZimbabwe vese vagari vekuZhombe, regai mangwana titaure nemutauriri wemapurisa anditika Askompote Mbanyati tinzwe kuti nyaya dziri kuitika kuZhombe dzekurayiwa dzekupondwa kwevanhu vachibviswa mabody parts. Ivo semapurisa pane tsvakurudzo yavaita here? Ndiani ari kukonzera izvozvo endi chii chavari kuita kuti zvisaitike zvamuchose? Ichokwadi mukoma KB vanhu vanofanira kusununguka. Ino nyika ino yakasununguka. Inyika yakasununguka inoyi. Unofamba nguva yaunoda. Nyika inoyi huchimhani kutapira. Unofanira kufamba panguva yaunoda. Kudya panguva yaunoda. Kuenda kubasa nguva yaunoda. Kurara nguva yaunoda. Kujabula nguva yaunoda. Muchitsudzura nguva yaunoda. Exactly. Saka manje kana munhu wakutya kungoti ndikafamba ndiri kuna kupondwa ndiri kuna kuita sei? Zvichibazika sei? Regai tibateka mutauro wemapurisa vanyati mangwana vatiudze kuti nyaya yekuZhombe vari kuita sei nezvayo. Izvezvi ndokune nyaya zvakare inemwe munhu asati avigwa akaurayirwa munzvimbo iyoyo. Nyaya yemunyaradzi ndo makavigirwa asati atovigwa takutopinda mu 3 months. Right. Kureva kuti urongo iwo wakamira munhu anoita 3 months asati avigwa. Endi vanyati takataura navo nenyaya yamunyaradzi. Regai tizonzwa even mangwana yacho kuti zvasvika papi nyaya iyoyo patinobatanidza nenyaya yekuZhombe yekurayiwa kwaticha akapondwa achibva kubasa akazoonekwa akabviswa kamabody parts kusanganisira ganda rekumeso, nzeve, muno pamwe chete nemaziso. Bhozho naKanyemba mune basa guru kwazvo amaidheliwe pamusika munyowani pamwamuka. Mamuka seiko maidheliwe pamusika munyowani pamwamuka? Regai katinzwe kuti vamwe
vari kuti kudini 0713 kanyemba mutupo unonzi milanzi ichine shona ndashupika ndinonzi Kembo Chipogwe kutafara kanzi tiri kudawo kubata ka 1 kgs iwe mozoramba futi kubhadhara akubhari kubhadhara ndo zvatauro naTrimo Nyamoa panapa right. Regai tinzwe kuti vamwe vari kuti kudini zhombe hanzi kudini zhombe kuita sei vakatokanganwa nyaya munyaradzi here chitungwiza ine makomba iyo haisi yakwini kane ngoni here ndosaka ari kusabatika ndofunga kuti akawira mugomba chete ndinonzi the radio inspector Shekman Mata anenge muprofita amaiwe kuchomoka kwakwini yesaka nengoni apera kana 3 minutes to 12 pane wanga titsvaga hanzi isu tiri magweja tiri kudawoka kusvika uko tibatewoka ma 1 kg icho kwadi muri yeZimbabwe wamakazeka constable for icho chimuti wakabata vari kukati bedhiropa pasimposi apo constable muganu Glenville honorable maandrew makamanzi honorable njanje pamwechete naEdith muzimbabwe maigume pamwechete maitariro honorable Martin Matinyanya chimuti makabata gogo Eunice musarurwa panotoni joramu nefenyiro mafukidze pamwechete naRebecca Foster murungu wemajobheke ndisikagangana mudhara star given ndinozva kuti chimuti makabata muripo pazindoga ipapo vatezvara Isaac Ndebvu kana kuti wasu ndaisa maoko baba makabata chimuti icho kwadi muri yeZimbabwe panyaya tataura yemagweja namba yacho inoti 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770 ndinoimba kuti ndidzo namba dzacho muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata ndigosvika mangwana nyaya ndichange ndinayo mangwana muri yeZimbabwe iri kunetsa kunyangwe yataurwa sei inyaya yemainputs vanhu vari kupiwa zvokuti president vari kuziva kuti vakaendesa zvinhu kuvanhu asi zvinhu kuvanhu hazvisi kusvika sabhuku mudhumeni nakansela vamwe vedzimwe nzvimbo dziri ikoko vari kuti isimba rangu kana ndisingari kukupa handikupe vanhu vari kugona kuwana imba imwe chete iri kugona kuwana vanhu 5 6 7 but mumwe munhu asina kuwana ende achitoudzwa kunzi kana ndisingari kukupa handidi kukupa asi president kune zita rauno renge chinzi munhu akaita sei akawana alright ngatidzifambirei mangwana ichokwadi namba dzangu dzekufona muri yeZimbabwe dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 ndapota musabhipa saRebecca Foster Pooo rikiti kanyemba